mkulu uyokuteleyo efinila ofagazigo onke kusobala twa indlela eize uqonde phezulu umsindisi umqalisi walolu hambo sobheka ezinyaweni owethu umsindisi umqalisi walolu hambo sobheka ezinyaweni owethu sobheka ezinyaweni owethu sobheka ezinyaweni owethu Hallelujah. Ndikukwira munzira yekudenga misiyese ndichinamata munzira tanzikwize kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzimise kudenga ndikukwira munzira yekudenga misiyese ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga andilizangu kugara apo pane kupokana asibamwe bangagara ini ndinoda kusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kugara kudenga kana satana ndinetsa rudairo wangu rwese ngerwe kugara kudenga tisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumsoro ndione kupenya kwenyu ndinona mazira kuti tenzi ndimise kumsoro ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga
panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga. Makadi wana Mwari, mfaro wangu kusangana zvakare nemi panguva yatinodzidza zveBhaibheri. Munamato wangu kuti Mwari deno angataura nemi panguva ino. Nyaya dzatoda kutaura pazuva ranhasi nyaya yeupenyu chaiko. Regai timbotaura nyaya dzoita sekunge iduku mukati meupenyu, asi tibatsirane Mwari vachitaura vari vega. Saka toda kutarisa Muparidzi chapter 9. Ndo patiri pazuva ranhasi. Muparidzi chapter 9 tikaiverenga verse ndera 5 toenda pana 7 toenda pana 8, 9 na 10. Hai, ipapo tikabudisa zvidzidzo izvozvo Mwari vanenge vatiitira zvakanaka. Saka Muparidzi ibhuku rinonyorwa naSolomon. Solomon ari kuzama kubatanidza pfungwa dzose dzaakawana, maexperiences aakawana mukati meupenyu hwake. Muchiziva kuti Solomon anga ari munhu anga aine njere, intelligent. Saka unonyora pfungwa dzakasiyana siyana. Saka pane andafarira pfungwa yaanosamaraiza pana chapter 9. Verse amubva atanga pavhesi ndera 5. Inobva yataura kuti iko verse 5 inobva yati nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Ndo patira kuti bate that first part iyoyo pana chapter 9:5. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Namama manzwi Solomon ari kutaura chinhu ichi. Ari kutofunga kuti iko uri somunhu wakadaro unofana kutoziva kuti nerimwe ramazuva ndinofa. Saka ari kusima pfungwa iyi yekuti wakadaro soka ngazvive information mukati meupenyu hwako kuti nerimwe ramazuva unofa. Saka ndoziva isusu pachivanhu chedu mukurarama kwatiri samaAfricans takadai hazvigoni zvoita sekunge chinhu chakaipa kugara uine information yekuti nerimwe ramazuva uchafa. But this is a reality, vana vaMwari. Regai ndikubudirei pachena. naMwari unotaura pachena. Unobva atoti iko ndakakutarira muganhu wausingagoni kudarika. Kuna 1 Samuel chapter 2 6 kusvika kuna 9 pamunamato hana paya. Unobva atotaura pachena kuti ndini Jehovha ndinouraya. Saka kutaura kuti iko upenyu hwedu hwakadai so huri mukati memaoko aMwari. Saka huri mukati memaoko aMwari, information iyi maKristu garai muinayo, zivai kuti muchafa. Saka Solomon anonyorerei nyaya. Ari kunyora achibudisa pfungwa idzi dzakuti kana ukararama uchiziva kuti iko nerimwe ramazuva uchafa, zvichachinja mindset yako yamararamiro auchaita. Worse off, chinhu chinondityisa ndechokudai ndechekuti iko Mwari haatipi expiry date. Ogara atonyora kuti Khumalo uchiona zvakadai so gadzirire musi wakati unoenda. Vashoma vakanyorerwa vakadaro. Umwe andofunga unokurumidza kuuya mukati memusoro wangu ndiHezekiya. Hezekiya ndiye akatoshanyirwa naJehovha akataura kuti put your house in order nekuti unoenda uri kufa. Saka vazhinji vedu tichashayiwa mukana wakadaro. Ratorarama izuva bedzi ratinenge tapiwa naJehovha, zuva iroro rauinaro. Saka kuti ugare zvinhu zvako zvakarongeka, Muparidzi kubudikidza naSolomon anobva ataura kuti iko gara uine information iyi, ziva kuti uchafa. Saka ndikaziva kuti ndichafa zvichandibatsirei? Number 1, kana ukatarisa upenyu hwako number 1 zvokufanira kukudzidzisa kuti iko une kanguva kaduku kekurarama panyika ino. Job unobva abudisa pachena kuti munhu wakaberekwa nomukadzi una mazuva mashoma shoma, asi waya mazuva mashoma aya azere nokutambura. Saka bata pfungwa yemuKristu. Number 1, ukaziva kuti uchafa
uchakanda ziso rako pamusoro pemhuri yauinayo. Tarisisa iko zvino izvi. Nai mai, nai baba, mafungidzira imimi kuti mukafa pazuva ranhasi, vana venyu ava vane vanhu vachagona here kuvachengeta? Number 1. Number 2, mafungidzira kuti imimi kana mukafa zvakanaka, nehunhu nevana venyu huya vangachengeteka here kumaraini? Muone kuti ipapapa hapana kumira zvakanaka. Saka zvauri kuona pamberi apo ndo zvauri kufanira kudzina muparidzi gadzirisa panguva ino. Mukati D, imimi baba, ndimi muna makiyi ezvinhu zvose, ndimi mune kadhi pini namba, vanhu vokumba havarizivi, zvese ndimi mobata, mari yose ndimi munayo, kwamunoshanda ndimoshanda moga, vamwe vanhu vese vagere tatata. Musi wamoti D baba imimi, munofungidzira kuti iko mhuri yenyu ichatangira papi? Ndaona chirwere china vanhu vakawanda mukati mekurarama kwatiri kuita uko. They never think, vanorarama sekuti iko, vanofungidzira kuti nerimwe apa vanorarama nekusingaperi. Unorarama nekusingaperi ndi Mwari badzi, asi isusu tichaenda. Vamwe vanhu vanobva vati Khumalo zvakutaura hwakuita sekunge uroika. Hai, this is a reality. Nerimwe ramazuva kwanzi nomuparidzi chapter 5 first part, garai muchiziva kuti muchafa. Saka izvozvo zvofanira kutipa a preparation yekuti kana tikatarira mhuri dzedu sokuti vana ava idi zvamazviro kwazvo, kana ndikafa izvozvizvi vachasara vainei? Ndikafa iko zvinezvi vanotangira pai? Vana vangu vakadai so, uyu haagoni kubika sadza apa ndiye mukuru, kuri kuti ndati D, saka vana vangu vachatangira papi? Saka Solomon ari kutipa kudena mukati mepfungwa kuti iko pfungwa iyoyo ikagara iri matiri mukurarama mazuva yose, kuti iko zuva randararama badzi nderanhasi, ko ndikamuka ndakati D, chii chichaitika? Mubvunzo wandoda kukusiyirawo ucherechedze zvakanaka. Ende regai ndigara ndakaudza vamwe, pane vane slogan yekuti chero zvikadi ndinongovigwa, chero ndikangoti D ndongovigwa. Gara wakarongawo dzimwe nyaya idzi, uvataurire vanhu ava kuti iko ini ndiri munhu wechechi. Kana vanhu vechechi vakauya, kana kuri kuti ndazofa, vanhu vechechi zvekana vakauya varegei vaita masevhisi. Ona pazonetsanwa pakubata, uya vakati aiwa uyu ndo wedu, wafanira kuvigwa kumusha, unofanira kuvigwa aine uniform, unofanira kuvigwa mutaundi. Vamwe kati poitwa zvakasiyana. Gara wazvitaura. Why? Because ziva kuti kuchavhiwa. Point imwe inobuda pana vhesi ndera 7 manje, idzwa yapo. Saka muparidzi aziva kuti iko nguva ishoma yatiri kurarama panyika pano, unobva enda pana vhesi ndera 7, ndobva ati iko enda zvako udye zvokudya zvako nomufaro, unwa waini yako nomwoyo wakafara, nokuti Mwari watoropafadza namabasa ako, waropafadza mabasa ako. Saka pakubuda imwe aspect manje yatofarira Solomoni apa, unatara kuti iko neupenyu huu watisingazivi kutoenda rini, tamazuva mashoma. Torai zviri serious nyaya yechikafu, torai zviri serious zvamunogadza patebhuru. Ukatarisa zvakanaka mukati mokurarama, kana uchida kuona kuti chikafu chine simba sei, tarisai nyaya. Ukasvika pamuchato chako, kana ukasadya ndo paunotanga kuona kuti gauni remuchatiswa rakashata. Asi kana wadya ukaguta, ndo paunotanga kuona kuti gauni rake rinenge hai manakiraro. Asi kana ukasadya unotoona kuti vanhu vanenge vaine negative comments badzi, kutaura kuti chikafu chine zvachinoita mukurarama kwavanhu. Ndiri kuti kudini so muparidzi panguva ino? Ndiri kuti iko muparidzi ari kuti isa investment wo yakati mukati mechikafu. Vanhu kumba kwako vakuvara nejovo. Kungodai so mavheji waya anyama ndo inotanga kuboiliswa, mvura yacho isati yanyanyisa kupera, madomasi akutochekererwa paya, moto wamadomasi usati wanyanya kuevaporata, mavheji akutonzi voi momomo. And vanoika 7 days a week, hapana zororo. Pari kunzi iko kani munhu waMwari, imboitai a good intention, well planned meals that you're going to put on the table. Funga zvakanaka pamusoro pechikafu maniwe. Wani chivanhu chotaura kuti iko ukama igasva wozadzikiswa nokudya. Namamwe vanzikana vachitsanangura vari kungotaura kuti iko hapana ukama, because gasva means void. Vari kungoti iko hapana ukama kana tisati tadya. Ende unoziva kuti ukaprofita pamba pako chikafu so,
pantry ikagara yakazara yamai, ikagara yakarongeka sokuti vanoita kuverenga mhando netype dzeraisi yakadai yakareba, imwe inokurumidza kufuta, imwe inotengwa yakatobhoiriswa kudhara, imwe vanonzwa mufaro mafuta vaine variety masalad zvose zvirimo. So unotoona kuti mudhu yapamba inotofamba zvakanaka than mazuva achikafu pachinenge chisipo. Saka muparidzi wakazviongorora kuti mukugara kwaakaita navanhu vose namadzimai ake yokuwanda izvi wakazvidhirowa lesson, akati chikafu chakakosha. Ita kuti pamba pako vanhu vadyewo zvinonaka mani. Wanzwa vanhu vachiganza tomirira tozomirira iyo Christmas. Christmas ndopanorwa good gurash. Rega ndikutaurire, wakumudza kuti muchasvika musi weChristmas ndiani. Garai madya pamba, garai madya. Tsvakai maresipi vanamai, zwa nyaya, tsvaga maresipi, wotsvaka kuti iko iyi inosagadzwa kuti zvezvoita kuti zvinhuhwire, so wopfanyira mukati imomomo. Garawo namaresipi mani. Kwedu kwatobva uko sangano rokwedu kune rimwe bhuku rakanakisa zorotonzi progressive cooking. Momborigarira pasi so mudzimaiwo worigarira pasi so kana baba vine nguva wofuti mogara mese motsvaka kuti nhasi ndeipi resipi yatiri kuda kufamba nayo. Izvo zvega zvogadzirisa mudhu yapamba. Zvino mukaramba muri pajovo iroro ndiro same recipe. Vana unotozoona kana washanya kuti mangwarire vari kuita vachiona zvimwe zvikafu zvaiswa pamatafura avanhu, so unotoona kuti kwabviwa uku pachikafu pane dambudziko. Gadzirisa nyaya idzi mani. Muparidzi unobva ati idya zvokudya zvako. Munhu ngadye. Torawo vana nemhuri. Imwe nguva pamwe unoona kuti ruoko rwamai pamwe pakukanga apa nokusandura ruri kuita sekunge harusati rasvika panguva yacho yakanaka. Torawo vana nemhuri yose momboitawo kana pane dzimwe nzvimbo so dzakafaranuka pasiri pamba penyu pokudyira modya nevana. Zvine zvazvinotoita. Vana vanokurangarira kuti mudhara wedu uya waitibata zvakanaka mani. Saka muparidzi ari kuti mazuva mashoma unawo usati wafa, make sure chikafu chafamba zvakanaka. Rega tiete pavhesi ndeya 8. Muparidzi futi zvaarombotaurawo pavhesi ya 8 unobva atiko nguvo dzako dzigare dzakachena nomusoro wako urege kushayiwa mafuta. Right, tabuya pahembe manje. Saka muparidzi ari kutiko munguva shoma yavazarawo nayo iyoyi yokurarama yatinayo iyoyi, imbotsvakawo nguva so yaunopo kutopopfekawo zvinhu so zvekuti iko vanhu vanoona kuti iri gentleman iri. Aikona kurapoka wakatsvedzera mumadhumbu ivamutowawinama aiwa handisi kuti kushayiwa, but tsvakawo kaspecially kaunoti aka ndiko kekuti ukamira pamberi pavanhu ya chero usati wataura vanhu vanoti gentleman iri. Muparidzi ari kubva ati tsvakawo hembe pfeka zvakanaka uchenawo so, because hembe mazuva zvadzinoita dzinopaka muka impression so ukasvika pana vanhu so wakati chene vanhu vanotanga kukupa respect so vanhu vanotokukategoriza nehembe dzehembe dzawakapfeka badzi vanhu vanotokukategoriza. Ukabuya wakarembedzawo matrauzi ako ukada kudini vanhu havakutori serious. Terai mivafana vekurembedza matrauzi vanhu havakutori serious so vanotongeda chimufana icho mageto youth haya hai. Asi kana wakapfekawo zvinhu zviri right so vanhu vanotombokupawo karespect. Muparidzi ari kuti tsvaka hembe chenavo chena. Gandibotaura navamwe varume vari panavo ihwani zvesuti yawinayo handisi kuti zvakaipa hai, but pari kumbonzi tsvakawe waakutozikamwa kuti ndiye mudhara uya wekuti akamira pamberi pavanhu suti yake somakadzi aya anenge akudonhera pasi ese kanzwa kanotanga kakarike black kachiri kanyowani ikazvinozvo wakadzokororazve kakuita seblack uya makuita sekunge muri kubuda kamwe kapepl nechekure so hai mani. Tsvaka hembevo umbochena unovhundutsirwa nehwani iyo umbovhundutsiravo. Ende aribvatara kuti idzodzo nguvo ngadzichene. Madhumbu ivawinawewo ngaachenevo. Ndo imwe aspect iri kutaurwa nomuparidzi. Waziva kuti pane umwe munhu ziva kuti iko magara naye so wotonzwa kuti hwema uri pahembe dzakewo hausi wanhasi, hwema hwashisha ndo wamari mwezuro, but wangoramba achingopfanyira semuhembe ndiyo ari kuramba achingoipfanyira sekuti hana banzi namuparidzi tsvakai hembe
mupfeke zvakanaka. Obva kuti musoro wako ngausashaiwa mafuta. Bata yamo varikutoka nyaya dzomusoro. Ndoziva kuti dzadzinyanya kuafekta varume, dzoafekta vanamai. Maziva savanamai pane pamwe pacho pekuti iko wigi iyoyo yayanzwira, wigi yabvuma. Ukaibona so inoita sekunge chimwe chitsakiso cheshiri, chimwe chidendereso, yagara yanzwa. Mukaona wigi yabvuma mai, torai muise pasaidi. Yabvuma yasvika pa-expiry date. Unaona kana wakuikama so kuikatana kakamu haichafambi mukati mewigi. Panzi pana panomuparidzi mumusoro ngapene chinhu chakuti chinokupawo value. Apa naro sinzi vanhu vakutaurirai kuti wigi yenyu haichaita, hai ndoida inotomechana nedresi rangu. Yaimecha mazuva yakauya, ikazvino haichaiti. Ekazvo rukwaiwo zvemakaroti aya, murukwa muchifambisa musoro, vana sensi vaya vachipinda mukati memusoro, vana Dhanieri vachitenderera musoro, zvichionekwa apa kuti hauchaoni manje munhu uyu wazvigadzira zvakanaka. Zviri kuti mazuva musatambisa mazuva atinawo aya. Munhu ngaonekwe kuti wakachenawo, musoro ngaugadzirwe zvakanaka mani. Ndona vamwe bvudzi rinenge razokatana rikadai, kuti uti akarigeza kana kuti hana hazvichaonekwi. Ndakaiona vafana mazano vanorova sestaira so vosiya rakakatana rikadaro. Hai kana imboita sekungevo zvionekwe kuti apa pane gentleman mani apa. Paridzi ari kuti tsvakavo hembe dzoonekwa kuti iyi memba iyi yakachena, hausi kuionawo here manje. Izwa zotaura muparidzi futi, hande pamberi. Vhesi ndeya 9. Apa pane basa pavhesi ndeya 9. Pane basa risingapoiti. Gara nomukadzi wako waunoda mazuva ako ose asina maturo. Akakupa pasi pezuva mazuva ako ose asina maturo, nekuti ndiwo mugove wako paupenyu uye pakubata kwako kwaunobata pasi pezuva. Saka muparidzi apa ari kuti iko teererai imi varume, idai vakadzi venyu. Reason yauri kumudira mukadzi ari kuti iko marizosi ose aunoshandira iwo murume ndokufadza mukadzi wako iyeyoyo. Ukazoverenga 1 Peter chapter 3 verse ndeya 7 inobva yati imi varume garai navakadzi venyu nokuziva. Saka apa pari kunzipo pakuda mukadzi panoda kuti ugare uine information. Rega ndipokubatsira imwe information yacho. Waziva kuti wafana kuda mukadzi zvekuti iko unogara akavhaira achingoti daddy what, my husband, habi what, bay what. Gara awane confidence dzokudada newe. Ndochiri kunzi namuparidzi ndakazviongorora kuti iko ichocho mumazuva mashoma ida mukadzi wako. Gai ndibe kutaura imwe nyaya so inotagwa nomwe muparidzi wokwedu so. Kwanzi iko vakamira pakazara vanhu, amira kudaro apa arida kuti asvike mukati meguta Harare. Saka paanomira paya pabuyawo chimwe chimota chakapera chabva chauya chakamira ipapo chikadanidzira Harare, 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 vanoda Harare. Vanhu ndokubva voramba vakachitarisa chimota chiya. Ndokubva kwazouya dzino rinori rakanaka zimota bvaravira dziya dzinobereka mavhiri kumusana riya. Ndokubva ravuya bva rati zhii pamberi so. Madziva dzandiri kutaura dzoita sekunge dzinotaura dziya. Munhu anga aripo ndokubva adzikisa windo rake. Ndokubva ati Harare, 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 Harare. Vanhu vose ndokubva vamanya kune iro riya rinobereka vhiri kumusana riya. Vanhu vose ndokubva vamanyira. Vaona kunaka, vafana vaya vomumugwagwa ndokubva vaenda, ndokubva vabata madhoo. Kati vharai madhoo. Hapana munhu ari kupinda mukati mezimota rakanaka here. Nhasi manje maakusiya zikorokoro iyi. Zikorokoro yangu makanga mwakuti ndimwi makaipedza simba, ndimwi zikorokoro makaidzakadza iyi nhasi. Nhasi maakuisiya manje maakumanyira idzo ndava itsva. Hakuna unopinda mutsva, mose tangai mazara muzikorokoro. Ndimi makaita kuti zikorokoro. Ndakaitenga mota ndikavuya nayo ndikatenga kupirota panapa ichiri itsva. Nhasi maakuisiya hapana ari kupindawo. Hanzi tose takadaro takanyarara tikadero tikapinda mukati mekamota kaya. Pfungwa ndoda kuti kudini apa? Ndiri kuda pfungwa iyi kuvarume, teerera iwo. Kunyange yakuita sekunge yatsakara motikari yako panguva ino, maziso akuita sekunge akumanyira iyo ichiri nyowani nevhiri kumusana.
gara pane iyoyo yakatsakara, ndiwo wakaitsakadza. Woda kuendepi? Gara ipapo chero maziso ako akumanya akudezonga akuona twasikana twakwe twadini tuchiri kumanya itoto tumayero boni totuti ibvako iyo gara kuna iyo ndiwo akaitsakadza garapo. Saka pari kunzi pavarume farai nechinhu ichi, idai vakadzi venyu, mude kusvikira so avhaira singamboiti kuti ndodiwa. Kwanzi nomuparidzi ndo rizini yako yekurarama panyika. Darisa mukati menguva yatararama kudai so, kana paine chinhu chiri kurwadza panguva ino chaunongonzwa chichitaurwa pese, chiri kutaurwa pese, kusadiwa kwamadzimai. Varume vachidouble crosser, vachichita yakatozopuwa zita kwanzi umujolo, ndo yanetsa panguva ino. Ida mukadzi wako mani, waziva kurwadzikwa kwaanoita mukadzi uya achiona zvima meseji zvaunonyora zvamunodavirana nezvimwe zvimamai zvisina hunhu muchidavirana, iye achingoti akanongawo foni oona mazimeseji, unonzwa kurwadziwa kuti saka wosiya inini, ko ava wazoonei chii chaipa pandiri. Ida mukadzi wako. Kumwe kuda varume kumwe kwacho zvimwe zvacho hazvidhuri. Ingotsvakawo chinhu so chaunongomuvigirawo mukadzi so. Kana iro riya Krista romi riri hwani badziro riya sweet hwani ro kungobuya naro kungomuti the thought counts, kungoti wamurangarira avo. Wakagumisira rini kumuvigira chimwe chinhu? Kudhara hapana chaunomuvigira badzi maproblems. Wakagumisira rini kumboitawo kuti afare? Hapana, kudhara chaiko. Asi ukatarisa mazuva ako akare waiva nerudo iwe kani, waiti kana wakamutaimira so wakamira pakona nyaya dza mairova nyaya 2 hours muchiseka iye achingochera wachikomba pasi muchirova nyaya 2 hours. Ende kupesana kwacho baitonedza yange yengoramba ngori baba ndakuda kuenda one hour chipera vanhu vachibaba because company yake yaikunakidza. Chii chaipa iko zvino? Murume uri serious kupinda mpa una nyaya dzakawanda kungomhorosana azwira semsiyamo ndazwira azwira seidlanga mandla ndazwira hauna kana dzimwe nyaya, hapachina nyaya. Next question inenge iri saka sadza rangu riripi wotoya posats hapana, wagarawo ungori shwe, hauna kana chimwe chauri kutaura. Kana wakanyarara mukati memba nevana vakusvika pakukuhya havagoni kutamba newe, ongogera wati zi. Saka chashanduka chii? Ndoda kutenda mani Solomon ari kuuya nenyaya yakanaka akati mazuva aya uchademba nerimwe ravazuva mukadzi uya aendawo. Ndimi meme akuda kunyepera kufenda amubatai wakuda kudondera mukati megomba uchisikiza kufenda venda nguva ino nokumuda anoda kuzoda kunyepera kana azofa. Emazipichi wakutanga kuruka mazipichi okunyepa parufu. Mukadzi yeye wamunovonawe ndarwadziwa mai mwana, ndarwadziwa zisingamboiti iko zvino vakati hauna chauno ukutuzu hauna, you are not friendly. Hapana zviripo. Ida mukadzi wako. Ena mukazoverenga 1 Peter chapter 3 painopera kwacho chapter 3 verse 7 kokupedzisira kwayo inobva yataura pachena kuti iko iye uyu waunoregera kudawo, iyeyu kana ukamutsamwisa unodzivisa minamato yako kuti inzike kudenga. Ongosingapazivi apa ndati nditaure newe, make sure kuti agara akafara minamato yako inganzika. Zvino kana baba wamusha minamato yako yatadza kunzika nekuti watadza kuchengeta munhu wauinaye, saka waitei? Mude saka zvimwe zvinhu zvako zvisiri kufamba ndava mumba hausi kurakidza rudo mukadzi wako akutsamwira ugara ukaburaya nesilent treatment. Asi kana ukaungana nemabhururu ako so unoseka kudai so simairi chidambura kusvika kunzeve kudai nyaya dzicho uchiita kushandura nyaya so uchichinja nyaya. Asi ukauya mumba shwe hapana zvotaurwa. Wake up iwe murume mani, fadza mukadzi wako, ndo reason yeexistence yako. Ende hauna kutsvagirwa, wakatsvaga wega. Mude mukadzi wako mani, zvakavhaira nokuda nokudiwa. Adei rimwe vhesi rozipa apa rinogona kuva rokupedzisira chimbotaurirana hedu tichitaura kudai. Vhesi ndera 10. Zvese zvinowana ruoko rwako kuti uzviite nesimba rako rose, nokuti hakuna kana basa, hakuna kana zano, kana zivo, kana uchenjeri pashiori paunoenda.
vari kutaura zvakanaka kutiko dzidzisai vanhu kushanda. Dzidzisai vanhu kushanda. It is godly kushanda. Ukaverenga zvakanaka Genesis chapter 2 verse 3 inotaura kuti iye Jehovha wakazorora mushure mekunge aita basa. So it is godly, zviri mukati meumwari kuita basa. Chobodzi basa kuti kudini? Avati tasikora chikoropa, tasikora chidini. Aiwa, Jehovah pavakaita pabasa ravo ravakaita, from nothing he created something. Ndozvoreva kushanda. Kuti pane zvawinazvo izvozvo, something should come out. Pane zvinofana kubatika kana wapedza kushanda. 1 Timothy chapter 5:8 inobva yataura kuti iwo muremeterera, inobva yati iko ukatadza kuchengeta zvikuru sei veimba yako warasha kutenda, wakaipa kudarika muEdheni. If you fail to provide as a man, if you fail to provide, Bible shoko raMwari 1 Timothy chapter 5:8 yobva kuti iwo wakaipa kudarika muEdheni, warasha kutenda. Saka pane chitsipa chinzi warasha kutenda, vari kungotaura kuti saMwari zvaakakupa iwo title, baba vedu vari kudenga, iwo ndiwo baba vari pano panyika, vari mukati momusha, zvaakakupa title zveMwari. Ari kutaurawo pachena kuti iko inini zvandakashanda pana Genesis chapter 2 verse 3 ndikavapo nezvinobatika ndikazorora, iwonso murume shandavo. Ndo combination yekutenda kwatinoziva mukati maJehovha. Mwari ari kutaura kuti ngatishande. Ukazaverenga zvakanaka 1 Thessalonians chapter 3 verse 6 kusvika pana 10 inobva yataura kuti iko zvatanga tiri pakati penyu, even we had the right yekuti tiri vaapostora tofanira kuti tingopiwe zvokudya takagara. We toiled all night so that we do not burden anyone. Ndo pari kunzi iko munhu ngaashande so that you do not become a burden to anyone. Vari panapa vana bamunini vakanditarisa, vari kuteerera nyaya ndiri kutaurai. Muri busy, muri kungotenderera pamukoma, ndava ndepamukoma. But what value chii chauri kunzawo pamba? Basa kuvhunza madirection echikafu badzi. Sadza rangu riripi? Sadza rangu riripi? Waunzei chinoita kuti udye. Ukasaverenga verse 10 pana 1 Thessalonians chapter 3 papa, inotaura kuti uyo usina kubata basa naye ngarege kudya. Don't become a burden pamba pavanhu. Muri kundinzwa zvakanaka vana tete imini. Chengetekai. Itawo kabasa so kana kuita kuti result uonewo mahero echikafu pamba. Zvigumwe ndezvekuchinja channel badzi, chimwe hapana chinozikamwa. Pari kunzi nomuparidzi panapa, mazuva ako mashoma asara, make sure you work hard, shanda. Vafana vezvikoro iwo ndo unoita basa rekutomutswa nana mai as if vana mai ndo vari kuda kunyora exam. Wake up and read, work hard, shanda. Deuteronomy chapter 28 verse 12 inotaura kuti Jehovha ucharopafadza mabasa mavoko edu, isu hatizokwereta asi chavakweretesa vanhu. Psalms chapter 90 verse 17 inoti aiwa Jehovha deno mungatiropafadzira mabasa amavoko edu, ropafadzai mabasa amavoko edu. Pakupedzisira Solomon unopedza nenyaya yekushanda. Kunyange mutemo weSabata chaiko unotaura kuti iko 6 days thou shalt labor, then 6 days kana wadzishanda ungazorora. Vamwe vachachiri shayiwa denga nekuti vakakoniwa kuchengeta mutemo weSabata wekuti 6 days thou shalt labor. Wavanoziva badzi ndewekuti zorora, but we 6 days havana basa nawo. Saka muparidzi pakupedzisira kwazvo zvose abudisa these nuggets. Wake up, ida mukadzi wako, idya, gezavo chena, pedzisira kwazvo zvose shanda. Ndapa zvose zvatataura mashure zvinosapotwa mushure mekunge munhu ashanda. Munamato wangu panguva dzino kuti deno zvishoma izvozvizvi zvawanzwa, ende unoimprova upenyu hwako mani, ende unouimprova. Tai serious panguva yechikafu. Pakupfeka pfekaiwo zviri serious. Pakuda mukadzi wako mude nemuri yako yose ide. Pakupedzisira muri yose ngaishande. Dzidzisa vana vako kwaunoswera, vagozotoka nawati dhi vaonawo pekutangira. Dai Mwari wekudenga vangakuitira zvakanaka, vakuropafadzi. Ndichanamata panguva ino. Baba vedu muriko kumusha kumusoro kudenga, toda kutendai Jehovha nenguva idzi dzamunotaura nesu mukati meshoko. Pane zvatanzwa Jehovha, deno mungatibatsira kushanduka ipapo. Semuri Mwari, mufaro udzoredzerei mukati medzimuri, mirai mukati medzimuri. Tonamata sei kuti deno mungatiprotecta mukati
nguva yatararama yakaipisa zvikadai. Mwari musabva mukati medzimuri dzedu. Misha mizhinji Mwari ivakei nokuda kwaMuparidzi chapter 9. Mazvita Mwari nekuti munotinzwa patinonamata muzita raJesu. Amen. Sakili Pelalapa Singaba Hamdensabeni Yahweh Tutogoza Sitabangu Muzozayo Sitabangu Muzozayo Sakili Sakili Pelalapa Sifunu Muzozitele Siyoni Enkosi Ekanyagu Bepagade Bekanyagu Bepagade Tawu Intawende Yogutulan Yogupumu Muzaba Kazati Kinga Papa Gipumule Kona Mina Gipumule Kona Tulamoya Wamitu Inkosi Yagusi Sodeskati Soguhaba Tulamoya Wame Inkosi Yagusi How soon is Kat Soguhaba How soon is basa iri richapera, hama dzangu. Zvese zviri kuitika, zvese zvichapera. Vanhu vachaenda kumusha, musha wega usina kufa, musha wega usina marinda, musha wega usina motokari dzinotakura zvitunha, ndo musha wega usina mochari. But chatoziva nacho
ndichamuziva Jesu, ndichamuziva nekuda kwamavanga ake epamuchinjikwa, ende ndichamira naye. Handisi kuzomira nemutorwa, ndichamira naiye iye Jesu wakandifira pamuchinjikwa. Hama dzangu muna tenzi Jesu Kristu, zvese zviri kuitika izvi zvichasvika pakupera. Zvinoita sekunge zvichagara vati hazvigari. Tichafara kwazvo apo tichaona uso hwake. Haleluya! Nekupenya kwemaziso ake mwoyo yedu iyi ichafara tichiona uso hwake. Hapana chichafadza munhu wekwedu pani kusangana naIshe tichimuona mumusha wokumusoro kudenga. Muimba anoti achatigashira kumusha wokumusoro kudenga. Ehe, tichamuziva, tichamuziva nekuda kwepaKalvari, tichamuziva nekuda kwepagogotha, tichazomira naye isu nekuda kwokuti tadzikinurwa naye. Vanhu vaMwari, ganitaure newe, usatya, usavhunduka, usachema, usazviputsira pasi. Muimba anotaura pasanza yechitatu, anotaura mashoko akanaka. Ndozoti wakarasikirwa nemurume, wakarasikirwa nevana, wakarasikirwa namai, wakarasikirwa nevadikanwi. Muimba anoti vese vadikanwi vakafa, takaparadzaniswa nekuda kwerufu. Asi kana Jesu akudzoka, navo tichasangana, nokuti achadaidzira vachibva mukati memakuva. Shoko raMwari rinoti vachacheuka, vachati iwe guva, kukunda kwako kuripi? Newe rufu, rumborera rwako kuripi? Nokuti rufu rwakamedzwa nekukunda. Ipapo shoko rakataurwa richaitika, rinotaura pachena kuti rufu rwakamedzwa nekukunda. One ndinokuudzai chakavanzika, hatisi kuzovata tese, asi chashandurwa tese sekubhoera kweziso, nokuti Ishe amene achaburuka nekudaidzira nenzwi remutuma mukuru. Ipapo akafa muna chenzi Jesu Kristu vachamuka nekusaura, tichamuziva. Haleluya! Vanhu vaMwari, hold on my brother, hold on my sister, Jesus is coming back again. Pukuta misodzi yako, usacheme, usazviwisira pasi. Tichamuziva kana akuya. Handina basa nazvo kuti hauna chikafu, handina basa nazvo kuti vari kukutarisira pasi. Kunyange muchato uchakona, kunyange kunaya kuchakona, kunyange COVID ikakuuraya. Hold on my brother, ramba wakabata pana Jesu. Homa icharira apo chazomira naye. Vanotirambidza kumira nevakuru yezvino, vatichamira naJesu kana homa ndearira. Ndichamuziva nemanzvadzi, ndichamuziva. Baba wokudenga, toda kumutendai, maita changamire. Toda kuzomira nemi kana homa ndearira, toda kumira nemi changamire munyasha dzaIshe Jesu Kristu. Nekuwadzana kwoMweya Mutsvene zvinobva kuna Mwari Baba zvizoro pamusoro pedu tose nekusingaperi-peri. Haleluya, amen. Ndichamuziva muponesi, ndichazomira naye, ndichamuziva, zvadzi mumaoko ake. Bangisa Jesu hana chitema, upenyu wake iwo wapiweni, upenyu wangu unane chitema, iwo wafukwane wake kuchena, nofukitwane upenyu wake indozoziva upenyu wese, upenyu wangu iwo wechitema, ona wafu
wafukwane wake keuchena Shironda chitema tema zvatama Shakatuka Wewa yaunotya Okufukidzwa nemwijeso Ndosunungurwa nemutemo Tofukidzwa upenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwa newa keuchena Toda kuziva rusununguro Jesu ondipa nguochena naikashira yangu ndarasa ndinopfeka upenyu wenyu ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwa newa keuchena tadzorerwa nerufu rwangu taruramiswa nemitenzi ndayereswa inzwi renyu ndozokashira miri yenyu ndofukidzwa upenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwa newa keuchena ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwa newa keuchena ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwa newa keuchena
chitema